Pane ana 2 wanenge wamukoma asisipo wakatoshaika unoda muziko rokuti atoendi kumutemo one 6 years mwana yeye ari akumurume kumusha handiti asi ndoda muziko rainaro wauya kakawanda izama kuti uchema apana betsero yaari kuona unozi ngatifugame tidini tinamati asi damuziko roramba richiende mberi inini wangu first born ndinayo une 16 years izvi pa 15 years wakateera mwedzi umwe handitika mwedzi wapera uno tatoona 2025 wakateera zuva rimwe asi zuva rimwe racho wakati woteera usiku makuseni kunozomuka hakuna kuswera zvakadaro arara futi manheru same problem yodini zvinhu zviya zvoitika futi right Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira ningati inini nyaya ndauya nayo kudare kuno ningati nyaya ndauya nayo kudare kuno inyaya yekuti mumhuri mune zvinhu zviri kunetsa zvisiri kufamba zvakanaka zvichibudikidza ngei ngekuti tasara tiri vana baba atisisina right asi tine mukuru mumhuri mwedu atasarwa tiinaye pamaprograms anoitika mumhuri kungaa kurorwa kwemwana kana kudini mukuru uya unenge asipo unototi adoko idini itaipo ende zvimwe zvacho tokwanisa tinoita asi manje paane challenge ngepekuti nhasi uno akunda yatiri kurodza amwe acho akudzokerana nemadambudziko aari kusangana nawo kumba kwawo akuchiwe kune inini wakaona kuti baba zviri kuti ndoendawo kunewo nemukuru uya kuti mukuru uya wena ana ari kuuya chichema mukuru unoti inini zvimwe zvinhu hatikwanisi kuti tizozvipedza kana tikazvitanga saka it's better tizvisiye zvakadaro kuzvihenga kana kuzvisiya zviri pending ngekuti baba akatisiyawo zvimwe zvinhu zvakandodaro handirega ndoona kuti ana anenge asiye chirwara pane ana 2 wanenge wamukoma asisipo wakatoshaika unoda muziko rokuti atoendi kumutemo one 6 years mwana yeye ari akumurume kumusha handiti asi ndoda muziko rainaro wauya kakawanda izama kuti uchema apana betsero yaari kuona unozi ngatifugame tidini tinamati asi damuziko roramba richiende mberi inini wangu first born ndinayo une 16 years izvi pa 15 years wakateera mwedzi umwe handitika mwedzi wapera uno tatoona 2025 wakateera zuva rimwe asi zuva rimwe racho wakati woteera usiku makuseni kunozomuka hakuna kuswera zvakadaro arara futi manheru same problem yodini zvinhu zviya zvoitika futi right kunoti ndiendewo kunewo ndinoendawo kuti anhu wee ndodini ndakambozama kuti ndibatsire vana ava handiti ndofambawo ndozwa kuti zvine chivanhu chemumusha chinodoti chidini chinge chichizwa 1 pandiwe nyaradzo yababa kuti tiitire baba yedu isusu nyaradzo 2 baba yedu ane mashoko anoda kuti asheye mumusha mwawo anoda kuti abatwe baba iwowo ocheye zvemumusha mwawo mafire akaita nezvaanoda kuti tiite isusu sevana right ndodzoka ndoona kuti inini kuti ndichazviita zvinhu izvi ndoende kune mukuru ya mukuru waihona ndo nyaya iripo mukuru une chitendero chake une belief dzake and unotaura kuti inini ndiri grade 2 ndo pendakaone kuti zving'anga hazvishandi chiprofita hachishandi zving'anga ngatirabe ngatifugame tidini tinamate kana kutsanya ini ndochiona kuti ini ndamuspecial class mukoma wangu ari muspecial class tese apano uri kuziya asi vana madambudziko ari kuende mberi ndodini ngandendowo kune dare ndokumbirawo dare kuti ritibatanidze pamwe semhuri then tione way forward yekusheye nyaya dzemumusha mwedu nekugadzise madambudziko ane vana kuti vana vasadini vasachema anikasiyi vana vechifa ndakatarisa nekuti baba handichina kana kuti handichina ndinonongedze kuti ndiye unoti baba ngoti mukoma anoramboti ine handisi baba handifuki blanketi namai ngode kuti ati ndimwe mukuru ndimo kana akati ini apapo handikwani orati chimboya yenye timboonesana takadai anoti indakabatika basa nguva yese rinenge rakabata haana weekend haana off kubasa kwawo haana nguva yaanodini kana yaanodini saka apeno tochidiniwo semhuri kuti mhuri yacho musha wacho unoendepi tikadaro Reverend Hero Soko inotenda dare ndauye munoshuwa ndazwa mhimbi ndaone samanise ida rokuti uyai kune zvemhuri izvi shuwa atina api takambogara pasi semhuri kutaura zvinhu izvi nekuti
iye uri kundisamanisi kudare haaziye mukuru kubve kwendiri haaziye urikudzana naye unaye uri mashure make mukuru kwaari uri mudare munomu unofanira dai ariye dzimwe dzenguva ndakasira kuti indakati nini upenyu hwangu basa rangu nezvinoita zvese izvi handichakwani asi anozvida ngadini hawo ngavaite ndakarerutsa handisi kupasikunga apapo. Alright, ndombomubvunza sekuti mwati mwauya mwakazi mwareverend nofuka kubasa kwenyu iyo kuyakuyani kwakasarana kuyakuyani ozwi baba enyu anomubata zviri kutonesa zviri kuda kuti zvigadziriswe kuti nemwewo kureverend kuyanika zvitoone kuendeka saka tozvifambisa sei imwe mwakuti inina izvi handichaiti zvinofanira kuizwa ndiuyu. Aiwazve naidare chendisingakoni kuita ndinomanikizwa kuita here ngatimbodai amene kuti mwakambozvizwa here kana kuti kune mamwe machechi kana kuti kune vamwe vafundisi zviya zvekuti unomboti wasangana nemachallenges akadai ekuti mafamily issues handiti kana anode kumbobatsire zviro zvemumhuri wombonga wahenge bhachi rako rera handika vhiki rachoro wombosolve chinyi manyaya dzako then wapedza wodzoke kuyakuyani woti makanaka Jesu ndaakuhakanure chinyi bhachi rangu riyani munorambidzwa here dare inini ndifunga iyo watotaura kuti kukura kwangu kwese ndozvakakura ndiri handizvikoni asi ndikachisara muri mukuru tochidini aiwa vanokwanisa ngavaite ndavasunhura ndavapa mugwaraji vanoita hazviiti kuti pachine mukuru uripo paite unoperedzani kupire baba unenge wakupisha uyu soro ndakudzisira kumashure imimi muri chiine chiya ndimukoma nomuningiri baba wenyari akamba chimbo dzina dzababa wenyu wakapuwe zita ndiani ndikoma aindikurira ari kuri vakashaya izvo zviri nani Absoro. ndini Mana choko uri kwa mkomacho anokurenga uri kwe. uripo Mariko. uri kubasa Kopeni. uri kunyanga aiwa ngatiboda zviri kuzi wasara unopa mangazozi kwa aziomo andika ziomo nozi akazi ziomo ngabudapo ndiani unobudapo ari ziomo hapo ndimukoma wangu ndo ukubvunza kuti haya unobuda ari ziomo hapo ndiani hani ndimukoma ndakatodai pakaziziyomo ndiwo anofanira kudaira boy mabvunzire ndoreke kuti tinogona kunga tine zvakanaka zvinouya kana baba afa tinogona kunga tine zvakaipa kuti zvakadini zvinouya asi hatigoni kuzvitambira zvakanaka zvega zvakashata tisingazvitambiri aya ari kutaura kuti nepanororwe ana hauipo nematambudziko acho zveshe zvaitika izvi hauipo ngoma zvamuzimbotaura imbomira timozaruma right ngatibodai musati mwataura mai vese vane chekuita nezvekwaziyo manitika pamweni pacho muchazoita unga mwadzvanyirirwa muine zvekutaura zvinobatsira mweiramba muriyo musikauyi mberi kusimuka kusikutaura zvetiri kuita ngezvekudai vanonga vari kusaidhi rimwe namukomawo ka anoende kumwe Pamsoro ini hangu ndinete kutaura hangu namurevyu munhu akunamata toziya zveshe kuti munhu amani zozwa iwo imwe doro ite kudai asi unotenderwa kuti atendere kuti ndichange ndiripo asi pano achidya makapu edoro andimwi ngekuti ndaakunamata ende chero mudzimu ukabuda unotaura kuti uyo musamupe doro ngekuti wakudini wakunamata asi unofara kuti uripo uri kuzvitendera saka tiri kumva kuti abati anditoti netsoka yako ndinge ndasvikepo kuchi kuchena reka kuti hai pamwe aneka kuperekedze mweya yacho naite kunesa izvi ndinofunga kuti kana baba avo vasingagoni kupinda mu'anga
kun'anga kana zviprofita vane vanhu kana kuti vaningina vanokwanisa kutuma iwo kana kugarawo pasaidi zvinotomboitika maningi kuti munopinda mumba zvoshandwa zvinoshandwa muchizwa kuti zviri kunetsa ndezvakati zvakati zvakati saka todini aningina angu kana kuti mukoma todini semuri munoona way forward isikuona kuti problem madhara edu ngenyaya kuti madhara eduka akuti ane zvanonga anazvo kudai akuwanire kuti baidzi ndiri revi ndiri chini ndiri kudai akuchitoti zviro zveindooma kudaika haachasumudzi musoro kuti ini ndakunamata chiitai kudai kana bhaibheri racho nondotaura kuti tanga kugadzirisa chianhu chako. pane pabvunzwa mubvunzo kuti kwazi asara ari baba yenyu ndiani ndopo ndaida kunditaura endipoona ati painga utondiremera pane mukoma wangu endoteera inini tiri mukoma asi kwaikabva kushaika tisu anati kwamachoko baba akati ashaika eshuwanga ndishuku dzaseku dzakapozwa sara uri wechini John baba azoshaika paya kwagadzirwa mukoma endokurira inotera nawo ochobvapo tsvimbo dziya dzese nedzasekuru endepapo hatinasozori kuti arivunga kuti takuramwa here kwetaitwa kuramwiwa here kudini hatina kutoziya saka sitofara tauzwa kuti takudaidzi kunono kubvunga mubvunzo akaba mwana ndokusabatana kushedza ndakatomboroorwa mberi kwekanisa saka petakambofamba zvakatokozi mari haina kuembererwa because wakaemberere mari aasiye kuta kuti baba munini edu aya ndo aifanira kunga echidini echinga ari mukuru echitungamira kuti zviro zvono kudini kufamba nekwetinoenda saka mapurogiramu ese tinoroorwa haatendi bamunini edu zvinototinetsawo kuti zvinofamba ndoda kusekenda ari pemachira panondiremera baba angu ini anga ari baba wanga ari John waibara B ibara nometa ibara Chausi ibara nafuti solo abara sekura asvike panguva yekufa afa babangu tosara ari baba asara ari baba edu akasvika pakufa machira yakanga apuwa nani baba edu isusu machira matsvimbo zvese chichizva zvapuwa nani baba edu isusu baba akasvika panguva yekutorwa ngei ngenguo tobva afa zvinhu zviya zvinofisha kubvunza kuti zvinosara kumba kwedu here kana kuti zvinoenda kumwana wa John wakabarwa ndiye ndi John apapo ndiri kumbira kuti padini pajeke bhozi mwana watosara akabereka machira acho kana ihanzva dzinotera kumashure kwangu ini nditori first born ya never saka zera rangu rinei kumashure kwake ropuwe machira netsvimbo haatozivi kuti zvinoshandiswa sei saka zvaakupisa isusu manje kwese kwatiri kufamba zvinozi zviro zvenyu hazvina kumira zvakanaka zviro zvenyu hazvisi kumira zvakanaka hatisi kukwasi kupumha bamunini asi tinoti bamunini aedze kumira nesu because machira pakangosiwa ka haana kubatwa akandoramwa just kungoramwa kudai kwakutodini kwakutenda ende zviro zvakatandaniswe senyi zvakangotandaniswa bhaisi zvimwe zvazvo zvangosiwa ndaida kuzwa kuti imi pamuri kurambirana nevana vane chichemo kwamuri muri kuti chii inini position yangu ndeyekuti ndakati ndoka ndiri mwana mudiki ndikararama pachitendi changu kubva ipapo kusvika nhasi pese paitwe zviro zvemumba zvechidzinza zvese hapana chindakamboatenda hapana chinodini chendinogona kachinoziya saka ini ndakati kumhuri vanokone zviro izvi zvendaimbe nekudini nekuita ngoti ini handimwe ndakabuda saka ndo zvinhu ndakataura panyaya yekuti munorongwe zviro maprograms mabasa rangu rendinoshanda dzimwe dzinguva nguva zhinji tacho baba wenyimwi nababa wavakomanavo mabrothers imimi nababa wa inini neava wana mukoma amwe atakaberekwa nawo nezviri kutaurwa nababa aya pane chemunobvisa here kana kuwandudza pataurwa nemunin'ina wangu chendinotaura ndechekuti inini ndakararama upenyu hwechinamato kubve pazera rechidoko mumusha medu kunyange baba anga achipo baba aiti musha wangu handiri doro
musha mangu handidai anamboona zuva kana rimwe chete takamboite zvechivanhu mukati momusha wedu. Asi inini ndapinda ndaachinamato ndakavhaisana nana baba tikavhaisana zvakanaka ende vanokoma vangu zvavaita zvese vasaindinvolva vaindisiya sezvandingori nekuti ndobato ndakadii ndakasarudza kushanda naro nanhasi ndo mandiri. Then ishu yari kutaura yababa inopinda UBC. Then yaintaura yekuti kwai baba ndaipendura ndekuti baba ndavatora varwara ndaenda navo kuHarare. Baba vakasvike panguva yekutsanangura upenyu hwavo kuti inini Mwari wakandiramisa pakati nepakati mune zvakawanda. Bangu anga ari muvhimi, bangu aite zvivhini nenguva yehondo. Bangu vakati handina rizeni kuti nditendeuke namate Mwari. So kubva ipapo bangu vakabva vatanga kudii vatanga kunamata ndiinavo. Zvakafunyeti kuti haanozokwanisa kuti vadzoke kumba. Boza bangu vakaita dambudziko kuti vakatsva makumbo. Vakatsike mukati mumasodhasti vana majombo kwakutsva. Vakaita 6 months ari muhospital utonya madzimba zvizva chiswa makumbo. Saka zvakazovaitira kuti vaite cancer. Ndiyo yakavatora. Saka inini vanini vangu ndakaudza. Ndizvo ndazvinzwa. Saka ini ndakati vanozvikwanisa ndinomuninda unotedza ngeuyu. Ndikati ini vanodawo zvekuita zvofamba izvi itai nekuti baba akafira hospital. Ndakandina akatendoka munawo amweni ane asi nekutozwa chimaisiri kumboona pamusoro chimaisiri chayabatisisa zvinhu mushango chachiya chakazobva mwanawo handiti izvezvi zvakuzanzi baba ada kubikirwa doro zviri kunetsa. Amwe ana ari kuti akarara nyangwe kumaperiodzi, mwana ari kuenda kumaperiodhi kamwe pagore kana kairi pagore. Amene mwakambozviona zvakadaro zvinhu zvinoda kuti zvigadziriswe. Oda pamusoro kusachinjana mazwi iwo wozosimudze mukoti ari pamusoro. Oda mayenyu ari mai vari kuwapenyu anokwanisa kuyawanda kuzore makumbo hapana unga wataurira kuvazisa kuti ndozvazviri apa munoberekwa mwisina amwena anoberekwa ese tiri 1 2 3 4 tasara tata waberekwa tiri 4 asi tatosara right up amsoreka inini chendiri kuona apa complainant uri oko zvaari kuklema ndezvekuti uri kusangana nedambudziko rechivanhu ndosaka auya kwamambo. Deno ainetseka ngezvimweni zvese aingoende kuchechi kuya. Saka asvika kwamambo, imimi wacho muri kuuzwi mutibatsirewo kuti tione kufambise izvi kuti zvione kufamba zvakanaka, vamwe vaone kupona avo vese avo mukurarama kwavo. Ava vari kuchema kuti tinoda kuti tifambe tiende kunozwa either zvamatombotange kutaura zviyani kuti kwai pana uyo unonga aripo. Deno makanga makatozviita karetu, mwakatozvizwa. Tingadai tisina kunge tiri kunoko. Pamusoro general, ndenda kumubetsera. Ndenda kumubetsera kaere. Inini babangu ashaika obuda chiti hanzi ita zvedoro. Nyangwe ini ndichienda kuchechi. Ndambozwa chechi zvechimbozi unomboti bvisei mbichana womboita zvechianhu. Wapedza kuita zvechianhu then wozopetuka hako kuchini. Azvirewi pakuti hanzi kuchechi kwawabva. Ana ari kunetsekawo. Zvitodinanganawo futi nemwe mwasara muri baba kuti onesanai pamwe chete. Of course yati ngadai kunzvenga hedu nechechi. Kuna amweni aimbonzvenga nechechi kuti aina handiendi kumaprofita, handiendi kun'anga. Asi uda kubetserwa through muri mudare munomu. Apa kun'anga kwacho kwanti adi kuenda pamunonga ari yemunhu unonga ane problem wake. Saka tikada kutaura zviya kaere. Zvinhu zvekun'anga ngatimbonga kuzviti mire mbichana. Kana hako chitanzi ameno tsamba unetsamba yekunamata yacho ere. Alright, waoni. Akwei. Ndaida kutsinhira masoka kutaura mangu. Umwe naumwe tine line yedu tofamba nayo. Ini ndafara pemati mimi baba akazoshaika munawo. Ende akazotendeuka munawo. Vakatendeuka vachibva kupi? Kuchivanhu sanditi.
maybe vaingane chano chaasina kumutaurira inini chaakuchibuda ava vakuzvifambira imimi makaatendeudza. Ndaimbobvunza mubvunza mumwe kuti tomboti munhu unotendeuka zvekuzviendera kuchechi chifamba nemakumbo ake kudai nonotendeutswa akarara pamubhedha watendeuka ngeupi? apa baba vangu paakatendeuka taigara muchechi chechi yedu nenemba zvaa zvakabatana angoda vadhoi topinde muii maabvise kumba kwavo ndimwaatora ngedambudziko raanaro muchogara nomupremisi yechechi munorya chechechi munomwa chechechi munonamata everyday kana kurya chikafu kana kumwa mvura. Baba vaya nokuti vari kurwara situation yakamanikidza kuti ngekuti ndiyo uri kundicheketawo baba nda kumutendedzwa pasta kana nani weya mutendedze munhu ndinoti unozvifambira ega kuti nyama ndokumbeni pamisheni apa ndokotendeuka newatendeuka nesituation yakadaro tinoti watendeuka ndeupi chaichaipo but pane situation yakaita baba yenyu kuti atendeuke imwi but amuzvihwari paimwimwi kuti ini ndinonamata munochitora muning'ina wenyu uyu mochitora muning'ina wenyu musanditi mogara naye padhuze muning'ina chiita muripo kwete musipo kuti kana chauda kutaura nababa yenyu ma imi chotaura nemi makagara ni pasaiti kwete kuramba uramba andina asi ndati naye muning'ina uri pai unonditei muripo here pane muning'ina toti itsani imwa mumwe tsani yabatwa ngoti ndimwe munomuda wangu nomwadini imwa mudini muripo zvese zvichaizwa muripo any sendi richaizwa weikontribita wechitoteererawo because ndi babako euda kuenda kozwa akakubarahe wakandogara nyangwa usingazvidiwa hako kaere wondozwa hako because ukakorera kuende mangwani ndichabuda zvichizanzi ndiwe zvabuda zvichizi ndiwe uchada kuramba he saka kutoenda babaka ndokutori baba akasiya apara mhosa yekuuraya munhu munosiya here ngekuti mamupinda muchinamati munopinda muchinamati munosiya here kana munobata pamwe panaa nemhuri ndofunga kudai dare ishu inei yakauya ati semhuri tagara pasi sematano ndirongoita kuti ndaingopa kuti chidini baba yenyu akati ndibikire doro munotenda here baba yenyu akati ndibikire doro munotenda here handigoni kuzvimisa unotenda handitendi anhuwe ngatibatsirane kereke nechiwanuka zvine kadhifarenti ndizvo chaizvo ngekuti tese tinonga tichide kosvika kuna mwari kungoti kuchiwanhu tiri kufamba ngekuti achikumurawo zvitsvai pana isawo kuti isawo ataurire hamwari unga kuzosvike pari kuti ataurire mwari jesu unoamba kuzwi jesu direct handiti right apa tiri kutaura nyaya yekuti murume uyuyu kuti ati kwazukwai ndinoende kun'anga pamberi pedare iye atori mufundisi uri kuite basa ka awakani ndi mufundisi saka kuti ati pamberi ndinoda kutongovabatsirawo iwacho pamberi pevanhu regai ndotokubatsiraiwo nemwe wacho mese because tese tinaenda kuchechi kuti azvidaro pamberi pano haasi kunyanya kurambari apeno worudo kusiyirwe bhachi unowu kuti unotenda here nyaya inei ngekuti iri rudo uzondozwika ngekuti uyu unozodiwa kuti azotovherifaiwawo kuti handiyere uri kutokoze chii dambudziko riri kuchema ndiro kana razoita awa then nditotofokasa futi nawo kuti dambudziko rechinongedza kuti rinoda kuti rinogadzirwe ngemutoo kwawo toteerere protocol ndozvazvindatauzvezvo ndikati hanzi mukugara ngatisahwande nechechi kune amwe anhu ari kushanja ashanja tagara tati hanzi ngatifambe ka apedza kuti hanzi inini handidaro bhuzi nonamata apa kuda kuti zvitsvagirisa pamwe munhu onga ichiroya waakwenda kuhora nechechi akomana zvakadaro izvezvo kaere amwe acho anonga ichihura futi kwakohora nechechi kuti handiendi kun'anga apa unongaano usichienda kun'anga toona kuti hauna kuhura here kwakuti inini chinamato changu chinoti handibayi kuyo nini baini kun'anga
akomana mambo mozori munhu unopumha ngenzira dzakawanda asi haazotauri kuti ndiri kumangara iwewe utirondera asi unoti semhuri ngatimbohamba tiri pamwepo timbozwa kuti chimweni chinombodini zvinochizonzverwa ikweyo ndoga zhinji ndiri kusekenda iyo uyo mukomana unaye rusi mudzemokowane mbodasibazi iyo wanga ari kutaura kuti nemubobobo tapera he uwo chotunira kuti iwe mubobobo wenyi futi iwo ipapapa ndozvazvirambidza kuti hey ndimakuitira ndapwa saka zvinoitika kere kune oda kune zvimwe zvinhu zviri kuitika zveiitika zvinhu zvinozvi amweni anhu anotsveruka abangi kuzozi azotaurwa pamberi panhu kana ari bhishopu kana ari chini kuzi mubobobo wanga wakwadzanwa bhosi apa pari kunonetsa kauzi hanzi mubobobo wakwadzanwa kuti hanzi mwana womusikana unomuka manheru andokwaanonga ari iyo ega masikati hakuna chii chinonga chichimboitika pauro wagore mwedzi gore rese munhu aenda kumapiriodzi kairi munhu endochema mudumbu chidhoma zvechinonga cheiyo ini zvendeona mufundisi dai muri umweni dai muri umweni kuti zvisatsverudza zviro zvinezvi sekuti muri mufundisi noona sekuti mwaidai mwakakase kundoti anomunangu ndazvizwa masoko eshe muri kutaura ngatidini ngatigadzise zvo zvoumusha mwedu muri iyo amsorandoe ndaida kubvunza musharuka murezi kuti hai vakafa baba handiwopera akatange guwa okwaipanga kuchine mukuru handiwopi asiwo oraiti mubvunzo wechipiri dai kwakazi baba akasiye mafactory nemakambani nemabhazi kuri kudiwa mukuru tomboti mukoma yafa kuri kudiwa mukuru asaiuya arenga kuti kumare zvakandofanana neizvi dai kwanga kuti baba akasiye makambani nemafactory kuri kudiwa mukuru asaiuya ere pane pandabatawo pangakasakugadzirisa apa tiri kutaura nezvekuti vanhu vari kurwadziwa kun'anga ndo zviri kunyanya kujema kuna mufundisi handini ka zvekun'anga koye kuroorwa iri kuzwi hauyi kuroorwa uku kukuti kereke hakuiti here hauyi pamusoro amudi kuonini amudi kufundiswa izvezvi tarisai kune imweni yembobobo yembobobo mwamboizwa iri kuti anokuita mubobobo oda arabaya hapana kana hamusati mazwa pane 1 2 3 handiti anhu arabaya umweni uramba kuenda kun'anga eiberekwa ese zviri kunetsa mumba nembobobo dziri kuitwa ameno anako zvakanaka here kwako taizobatsirana taizoonesana utaurwawo zvakanaka vana vanorwara tikuonana kuchipatara oda apa muri pendaida kubvunza ngepekuti ava vari kutaura kuti hanzi ini handichaendiyo ino kunendiwa ndakapewo ndakapawo uyo angauya achizvataura kuti mukoma wayo mwandituma zviya kutenda zvazvo zvakati vanozozvizwa here kana kusiona akabatwa kwacho oda ava vari kuzi ndo ndakape chimuti ndo vanenge vari kutovhengidzidzarisi ava vari kupuwe chimuti chichazodzoka chitopisa mudare muno ese ari kutonga anhu enotarisana nawo ngaarikuno ari kumashuroko ka vasiyei vazarure pfungwa kusvika pekupedzisira kana nehoyo ndekukura kwakoko kwauzi inini ndinonamata saka iwe hauna matendero saka iwe hauna materi hauna mwari anoti chini iwe wacho ngaachimbotipa kuti imimi muri kuti chiimi kwauzazi yo oda nditaura unozati kune unotarisika painoti aidzihope dzayo dzakapata ndikadziti bayayo dzakamata dzinobaya bhosi apa tingati kudini kukocheswa wechini mumbavha bhosi kana kuzvitarisaka here imu kana mukada kutenda kwacho kuuk ngei yazomboramba iyina pauti hanzi ndakomupa muning'ina kupa muning'ina sei kukabuda imwimwi ke munozoti chii baba kwabuda zvichizi hanzi baba imwe ndi mune problem yakadai munochidini manje bhosi apo tagara akati nenyaya imweni yembobobo
ana arwadziwa nemubobobo. Saka imi mukaona muchitoramba nekwendeyo kaere. One suspect nganga yekutaura kaere iri panapa inini. Kana baba mukaramba kuenda kunganga, ana akurwadziwa nemubobobo, ana arikurwadziwa kudai, nganga yekutanga iri panapa ndini. Ndimi munoka mune zviro ende munova muchiziya. Ngende chiti munova muchiziya, amungazombopiba umweni munhu kuti hanzi iwe enda kondizivira nyaya. Munina wenyu. Ndini chiprofita chekutanga hacho, chekutanga kundotaura kudai. Tisati tazwa kuti anotenda here kuenda kwadwa kwenda. Baba, ikona baba zvino kuti tindosheya semhuri ena handidi kuti ndotaura nauyu ndazoonawo ndotaura hena uwo tondozvizwira pamwe. Ndomutoshamisika kuti utohya bombo kutoita kuzwa mudare muno hasi antoizivi munhu. Anoda kutoti mutozvizwawo. Kutozvizwawo mudare muno because antozvizivi. Apa kutaura chokwadi Mutapeka kwakungotaura sekuti tiri panani inzvengo iyi hapana patinozombogara pasi kuti tinomboone mukana kuti tinogara pasi nyangwe kumba kwacho titaure nyaya dzemumusha. Mukoma anobatike kubasa kwawo nguva yese nyangwe wikendi kana ofu haana. Saka hapeno tinozoone pari nguva yacho yekuti titaure nawo echizwe zvetinoti eitaura zvacho. Mangwataure shoko rakanaka. Iwewe uri kuona zviri kuitika nyaya iyi. Iwewe ndiwo kapuwe matomu iwewe kuti ndiwo chaita zveshe. Iwewe unobvumirana nazvo here zvataura baba ari pakati apo awo asina ndebvawo kuti iwewe ndiwo chawo chimirira pazvinhu zvese iwewe. Ino kunasa kuzvimirira ndega handizvikoni kuda kuri kuti zvomataura kuti wakataramba mochitaurirana kuti apo tokudai tochiita zviri pamwepo ndozvendikakona ndega zvinondiremera hapana chisimudza kwacha naanhu ane ana apo apo ana kama kutotizotsamwa manje makamboiona kuti mombe yaremba inogona kutotunga chero nosina mhosva totungana ipapa baba mwati chini tsana kuraya ndati kuti nditi ndinozvisimudzawo ndega zvechianhu zvacho ina handinasiwo kutozvionawo zvinondonaka kuti tindori pamwepo ngarishati teindobika semhuri kutione apo zvamire zvakati apo zvadai hazvinaunozvisandirwa kuti ngatiendese mberi awo ataura babawo mirai tinozotowanza zvekuti wenda kwainini handizvikoniba zvaide kuti tionesane pamwepo teshe semhuri wamanga muri kutaura uyani kuti uyu ndiye anogona kukumirirai kwai handikoni ngatiite teshe munochitiwo kudini mimi hanzi mwatitika zibowe ziguru mutsiba wangu uda kupinda mukati ino zvinoda kuti bowe rino richiritegezane isaone chapa ndoisaone chapa ngekuti inyaya yamukire mudare chiti pai tidzoke nemhuri yababa angu togadzirisana kumba. ndizvo tatazo zvaataura chaakuita apaka mambo haachasiyi kuti aende ari ega. Izwai mambo atotaura zvakanaka ari kuda kubve muno umu ane mupurisa unoinvestigeta kuti zvaari kuda kuoita ndizvo here ngekuti ane munoenda kumba nemupurisa wamambo kuona kuti pamusoro kuenda nemupurisa wamambo kaere kana kuti zvemwataura kuti hanzi munoda kuti muende nemhuri yenyu kumhatso. Mhuri yenyu imhuri yangu ndeti mhuri yangu nemwe wacho muri mhuri yangu mwapazwa mwakatouya muchitobombera kubombera kwemutoita ikoko notomubetsera amubve muno musati mwabetserwa kana mwechiti hanzi muda kubuda munomu mwende kubanze semhuri kuenda kuzodai munobva nemupurisa mudare munomu mwechibva panapa mudare munomu kunova kuri kuenda kung'anga hakuna chimweni chiroba chemuda kuenda kogadzirisana kana kutaurirana because apa pane zvinhu mubobobo pane zvinhu zvimweni zvisina kana kutaurwa saka tikada kutarisa zviya zvaka takutaurwa ka muri kuona hanzi munhu chiprofita chekutanga chiya chambusi mudzama ko mwachizwa chani chakadai chauya futi yechotaurahe kuti ngeimwimwi baba mwakuda kuwithdraw nyaya mwida kuwithdraw nyaya kudaro asi mwachiziya nyaya imwimwi mamiriro ayo iri mudare kai iri mudare ka mwakuda kuibvisa mudare chini chimbori pakati apa
anu Right, ngatipinde mukati umu. Hey, peshi. Ndisimudze ndorwadziwa babaya tinoda kuti tibatsirane isati tarisai muzondichingamidza muro tinoda kuti tibatsirane baba imwe anhu abvire kare inokweshana teishe kuti nyaya yacho imbori pari nhasi uno mwakuti taakuda kuti isusu tibvume kuti tibve unono toende kotaurirana kumba tsvimbo mwakaramba kuti mutore tsvimbo paida kuzi pambotaurwa nyaya yekuti pai kubika doro nyaya yekubika doro waifana kudai einyika chimera chedoro ndimwe baba first born unofana kutenderwa uzi anyike chimera mwochodini mwochoramba kuchechi mukati sisi akuita zvekuchechi alright baba paakafa mwakaitira ere nyaradzo amuna kuita nyaradzo chachechifo chechifo mirai chechifo chinoti imwimwi panoororwa ana aya amukwanisi kwendepo asi mubaba uri kushanda ana kumaperiod ari kuende kasingadini mwakuti nyaya ngatisimuke tiende kotaurirana koni azvichatoiti bazve kuti mudini mutaurirane ndai kumwana abvuma kutobvuma paatoti ngatiende kotaurirana kwekwe munhu wechechi saka mwakazare maubc muno saka ane kamabvumiro kaaita kuti ngatiende togadzirisanepi kumba kutobvuma kwaaita nemupurisa wamambo saka yekuti achiti ndinoda yashuwa kuti ndigadzirise nyaya yekuri nechechi azviti mabvuma hawo mabvumiro awo echechi asi mabhazi pane bhara bha mazwa mabhaa echisojani pane rimweni narini nabviswa and discipline ichanoende kopinda futi ngekuti munhu mukuru pachechi utaroti munhu uine point yakoka simudza muoko ribudese point chete point rega rega rinozwika kuti anhu 19 yamunhu 29 ari kuti inobvunza hangu aivo ravaimwafusimudzai ko baba munoti chiini kone ana ari kutwa mbobobo pane action here munoda kuita kana kuti munoda kundopfugama munamata kuna mwari kuti mbobobo ine mwari wengai yei munoti chiiwo ndizvo tape atindi kutoshamisika ini mama kwangu akachena atisundi munazvo ndotoshamisika ndizvo even akomana acho anombondaura kuti ndozvo kune mbobobo anombozwa ini kuti nangoti mwese ana baya chipo up to now ngariboteerera pane panda yona ayo munokama makamira sei kuti muri kumba kwenyu munosangana naaya ngandidaiso pane panaida kusvika pana ndambotanga nditi nyararei kune pandakambosvika pakuna anhu aiswa ma500 ndakasangana baba avo ndinobata senzi yekuti bai aya ari kusundirai kuti imwe ndimwe munozoona muite zviro zvenyu pakamiswa anhu mulaini urizwa mulaini mwaizwe akanaka anoendeno akashata anoendeno aya akasara ari kuna amweni aya asina kunaka iwo ari kuzi kwai muntu saka aya ari kusundirwe kuramba ari musheshe ndibaba ndakasangana nawa waisaona mulaini dai more than 500 ezi yo akashata akaenda kuna amweni adzina kunaka right ngatidai halo ngatidai isusu nofunga mambo anga asvike pakuti anhu ekwaziyomo munobude muno mwopuwe munhu wekuende koite kozwe zvinode kudini kuzwiwa teshe anhu ekwaziyomo apana kuti uri tati chinyi tese nemupurisa tobuda saka nofunga pia tingacharamba takasimudzire mambo akura Disgusting.